Muri yeZimbabwe zvakaoma mufunge nguva ino yatiri zvinhu hazvina kutombomira mushe mumugwagwa. Bulawayo Road kwavhurwa hombe, Fortuna yauraya vanhu 2, 1 abva akwara. Versus Buzz, veduway fambai zvakanaka mumigwagwa. Sauna iyi yandirwadza, iko zvinezvi mwoyo wangu uri kuita kurwadza. Handisi kuziva kuti ndingakwanisa kuexplain ndichiti kudii nyaya yakaita seiyi. Munenge muchitoti takuenda kunoona hama neshamwari, muri kumbobvawo kwamunobva kwakasiyana siyana. Please, zvinhu zvakaita seizvezvi tinoda kuti zvinge zvichiavoidika munyika yeZimbabwe. Ndo nyaya yandiri kutambira iko zvinezvi. So muri yeZimbabwe ndisingapedze nguva, ndine short video randoda kuti ndikuzivisei hama dzadiwa maZimbabweans vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndoda kuti muone this video, mundiudzewo zvamuri kufunga in the comment section. Ndauya panapa maZimbabwe mashe kuti ndizo kurukura nemi maringe nenyaya dzevabereki, maringe nenyaya dzetsaona mumigwagwa, kunyanya panguva yatatarisana nayo yezororo. Ndida kuti nditange nekuvabereki. Kana makanditarisa pamufanikiso muchindoona ndamunhu abve zera, ndaane makore anoverengeka, ndichitendewo Mwari nekuchengetwa kwandaitwa kusvika pane ino nguva, nekuti vazhinji vari pamazera angu iwaya takavarasa. Ndida kutenda Mwari nevari pasi, neni zvakare nekuzvichengeta ndakatungamirirwa naIshe vari kumusoro kudenga. Chekutanga ndoda kuti wapedza gore kana kuti makore mairi usina kuwana mukana wokunosangana nevabereki, dzimwe nguva mamuri kutaura pafoni kana mamunyorerana matsamba, handingazive. Kana wakunda kunoona mubereki, inguva yekuenda kunotetekera kunzwa mashoko ane udzamu avachakutaurira. Zvinovashungurudza neshuviro dzavo ndivo ripo pakuti dzidzadzikiswe. Ndo kunobva makomborero epromotion dzimwe nguva vari kuchemera. Ndo kunobva makomborero emurume dzimwe nguva vari kutsvaka. Ndo kunobva makomborero ashedhia muroora ane hunhu anobva kuna makomborero anobva kuna amai. Dzimwe nguva aneta nekushandiswa, ungava uri mukadzi kana murume, ndo vaneta munamato unogona kukuitira zvinoshamisa muupenyu hwako. Ndiri kukumbirisa zvikuru chaizvo kuti uende neballpoint nepepa uneta kunyora zvese zvavari kuchema kwauri. Munhu wenyama anokangamwa. Kufara ngatifarei, asi fare tindike. Amai havaite mbiri yekunokumbira moto muraini. Amai havaite mbiri yekunokumbira sauti. Baba havapfeki obhurosi nezvigamba kukumbira devo piki nebhara iyo uripo. Varume, dai taidzora nekudzora ndangariro, totarisa kumambuyo kuti tonoti vabereki ivava pataikura vaimboita sei kuti tirarame. Tiende kuchikoro, kunyange taenda tisina bhutsu, haizi nguva yekurivenja. Zvazvo zvakangovaomerawo panguva iyoyo. Chiti iwewe nhasi, mwana wangu achaenda kuchikoro akapfeka bhutsu, amai vangu vachadya muriwo nemafuta, amai vangu havachafa vakakumbira sauti ndiripo ndiri upenyu. Amai vako nababa vako ndo vaunofanira kuisa pamwoyo, ndo vanhu vekutanga. Kana foni ikarira uri pauri, ita attend to a call ikuitwa namai vako, attend to a call ikuitwa nababa vako, kwete kuvapopotera kuti ndifonera ndiri mumeeting. Urazofonerwa nani? Akafonera ari girlfriend ndo yaunoti sorry sweetie, I will talk to you, I'm in a meeting. What is that? Ngatiregei kukangana uchazoro nehondo. Vakira amai imba, firirisa kichendi amai mvura isati yanaya. Vakira amai bedhuru, vaonopa mubhedha pekurara, vachirara hope dzeumambo, vachizvirova dududu kuti ndakazvara jaya. Iko kukuona uchifamba uri pamusha papo uchitenderera kunowedzera makore amai nababa vako, nokuti vanoti ndakazvara taane vana vakomana vakuru. Musaite nguva yekukakavadzana pamba kana muchinge masangana muri vanasikana kana muri vanakomana. Rakidzai kudanana, musashorana anowana neasingawani. Mese vanokudai zvakaenzana, nokuti mese muri vana vavo. Vabereki ava
vanoita zvirwere zvemazera, shuga, bp nezvakadaro. Zvimwe zvacho vakazvitatapura nekuda kwokuti vane kukurerai mukure. Yanguva yenyu yekuti muve ana chiremba vavo. Kana chiti ana chiremba ndaa kuti itai madhokta, vape mari dzekunoona vanhu vanovarapisa, vadye vachiguta, muchivavakisira misha, mombe dzivakirwa matanga, muchigara muchibvunza vabereki kuti chii chiri kunetsa, muri kudei izvozvi tikuitirei. Makombero enyu anowanda. Vabereki mudziyo unokosha kumunhu upi ndeupi. Ungange uri kuSouth Africa, uri kuEngland, uri muno muZimbabwe, unopedza 6 months usina kusvika pamatongorere kunoona amai. Unopedza 6 months usina kusvika kuZumba kunoona baba. Unopedza 6 months usina kuenda kwaZvimba kunoona amai. Mashonera Central kunoona baba. Pamutare unenge uchiti uri kuitei. Zvimwe zvinhu siyai. Wava kana uchikupedzai mari regerai. Mujoro kana uchikudyirai mari siyanai nawo. Hapana mutsauko nomukadzi wanaye mumba nemukadzi wako kunoona kunze. Muudze ashambe, mushambidze, mutengere perfume. Nyoroko rwari kufarira iroro. Mukadzi wako agagara zvakanaka, mukadzi umwe chete. Vanhu vakapfuma vanotaura kuti mukadzi umwe chete ndiye anoita kuti usumuke uite mari usvika waita miliyoniya. Ukavawanza ishiri dzinosvika mumutsamvi, dzinozosumuka mumakandwa dombo, dzinozosumukamo tsamvi dzapera. Wosara usina chaviinacho, mangwana hakuna chekuchema nacho, nokuti chaenda chisina munyai charova. Amai musi wanofa usacheme kana wanga usingavachengete vari vapenyu. Amai vanofanira kuti murungu wangu auya kana uchinge wasvika. Tizvikwereti twese tange venatwo vape tiende mubhadhara zvikwereti. Vapedza kubhadhara zvikwereti zvese uchapa kuti yenya munogara naye mhomwe iyi. Vhurirai amai mabhizimusi vanosara vachiita, vaone chikonzero chekurarama. Zvonguva vanofa nguva yavasati yakwana nekuda kwepfungwa nestress. Hama dzangu, vana dananai, vabereki venyu vanowana zororo. Nyamura nai, vana vabereki venyu vanowana zororo.